Ai, unoziva zvanoitira bhasikoro ugona kurasha mweya anytime kana any nhambo saka ndichiitira kuti apa time yekuti rikapera mweya roga paya wobva wabairira ichi obva charuma ichi rooming nga mweya wokudzokera mukati unoziva mbundu tikagara taripombera hautombonetseki kuti kwanzi uzofamba uchinzi nevanhu une bhasikoro but bhasikoro rako risina mboni uchitotenga pombi unofanira kutotsvaka chipombeso chekupombera nini uya kutopomba bhasikoro rako Aiwe nyenge unongosvika iwe unongosvika nyenge hautarisi weather sei wakaita sei unongoti chero wasvika sei Kude ndatarisa kupi kuona maswera sei? Taswera. Ko Fidza aripo here? Ha? Fidza aripo here? Ah, wakambosiya wandichengetedza Fidza pano. Ah, kune ndopaanogara here naye? Saka kugara kwake pano kunoshamisira chii? Ah, Kushamisirika asi ka ndopaanogara ndinoda kutomuona kafidza. Kugara pano kwake kune basa rei? Kunotori nebasa ka kugara pano kwake kutori nebasa ndosaka ndauya pano Chema, kuzomutsvaka. enda unochovha bhasikoro rako. Kombi ndoteera naye. Asi muchiri kudanana naFibion? Ndikutodanana zvisingaiti. Unoziva Fibion akambopenga here? Fibion akapenga nelove. Ndakupengesa ndini Fibion. Tikura kupenga kumhanya mushini kwete kudarika zvauri kutoita iwe. Fibion akatomanya mushini ipo paya nekuda kwerudo. Iwe handisi kureva kurwara zvauri kutaura zvekupenga zvako izvozvo. Ndikureva kutogwara kwokutotinderereka pfungwa chaidzo. Fibion akandidereka rudo nekuda kwerudo. Iwe taura uri kudhuze ah, Ndandatoona sokuti ndiFibion ah, ndava newo. Nemarebero akaita zimurume rako iroro. Rakareba ndosaka ndati love yakandipa ndo yakandipengesa ndosaka ndada kuswedera padhuze ndandakuona sokuti ndiye manje. Manje nhasi uri kudhege mugona Fibion. Fibion wakapenga zvokutombosvika pakutofamba asina kana bhurugwa. Kwete bhurugwa rega ka. Bhurugwa remukati akanorapiwa hama dzake madzisekuru nemachichi vakaenda naye kwasekuru Hungwe kuHarare kuChitungwiza uko. Akatoenda kuHarare amnderereka brain kudai so akumhanya akadai so nekureba kwake kuye chimboiona mamanyira aita munhu akareba kozoti munhu wakanorapiwa nasekuru Hungwe kuHarare Sekuru nguva ya vanotaura paredhiyo vaya vanorapa vanhu vanopenga semurume wako iwe ah. nevanhu vasina mabasa sewe iwe usina basa iwe uri kuita basa rekushanda vibhiyo nasorina nebasa rese ndo zvamakaita eh. vakachomwe ndakuonai munorwadziwa imi handirwadziwa nei muri kurwadziwa nderwadziwa ah, eh. kana ndichirwadziwa chindiratidza rudo rwacho rwokuti andirwadziwa ah, Fibion anonamata every Saturday, Friday. Techinda naye kuchechi kwedu. Anonamata Fibion. Vanhu vanonamata vaende kwasekuru kwasekuru Hungwe kai. Kupi hakuna anoenda. Ari anonamata zve ah Fibion anonamata zve. Hatozive kana chinonzi n'anga uya. Saka zvandotaura kuti saka kunamata kwa Fibion kuri mutaza kuti anopiwa mishonga yake yekuti adzokese brains akaroiwa nasekuru wake wekuromba vaya. Fibion haana kumushonga kwanoziva uya. Nyenge eh. Ini andirwadziwi nekudanana kwenyu zvekuti kwai makandana mudenga chero makaita sei chero kakatsikirira iko kasi kamufibhiyoni kaye kakafira kakatsikirira ndizvozvo mm. But ndiri kuudza kuti fibhiyoni akambopenga brain aroiwa nasekuru vake vekuromba vaya vekumatepatepa ekuromba vaya ndivo vakamuita kuti azonosvika kwani kwasekuru Hungwe Iko kuya kuya tatomira mira muno makaya katondibvunza ah vakachongwe ndiyani unokwanisa kurapa Fibion wakutomanya mumaraini umu. Waroiwa nasekuru vake vaya. Sekuru Hungwe vanodzosera kwazve zvabva. Nhai vakachongwe. Saka nguva yese iyi maidi kundiudza nhaimi kuti Fibion anoenda kun'anga. Ini ndaingoti mukomana kutodanana achienda kuchechi chinonamata nemaimbiro anoita aya ndaiti ndawana wangu chaiye chaiye anoda zvekunamata anotoenda kun'anga. Saka munhu aenda kun'anga asi wako? Aiwa vakachongwe. Ungatomupa mhosva yekuti kose aiinda kun'anga achikusiya. Chero akasvika pano ndomubvunza kuti kwasekuru haakuzivi here kwasekuru Hungwe paHarare apa. Asi vakachongwe inda mune utsinye nemi. Utsinye hwei? Maidi kundiudzawo kuti Fibiola anda kwasekuru Hungwe. Wo saka wada kuti ndimire pamberi pako ndiri pamberi pako kuti hey, nhaiwe nyenge nyengeterai uya one Fibion waenda kwasekuru Hungwe. Oh, vanhu vachindi vachitaura newe neutumba hwako ihwo. Chokwadi Fibion haangambodaro chokwadi. Angaenda kwasekuru Hungwe uko iye anotoziva kutoti kumba kwedu kune matambudziko ariko. Kune vana vanorwara ini pache zvangu ndakatoini kana ndisina kushandigwa zvakakwana ndinoto handitowanikwi. Saka kuri ati asi uda kundiroora haatondidi kadai aindida aitadza kuenda neni kwasekuru Hungwe. Unoona nyengeterai eh. Zvakanakira sekuru Hungwe ndezvekuti tikaenda tiri vaviri eh. Tinonogadzirwa zverudo rwedu zvikafaya tikauya tichidanana pano zvekuchiroga unoona kuti haiwa vanhu takudanana. Unopenga here Kachongwe? Kuenda. Kudanana kuita sei? Eh? Kudanana nani newe? Nini? Aiwa newe hatidanani kudanana nekuti zvaita sei? Fibio ndomuda ini. Sauri nandi ondidi. Aiwa handikudi ende kana Fibio acho handichatombomudi. Mese handikudei. So asi Mese asi handikudei. kuranza ndikutoreresa ndokuda. Da, saka- Inini kwanza kurwa sekuru uhunge ka. Ndakatora mabhebhi hobho. Asi- Mabhebhi ano anotoera. Sekuru chasura, sekuru chemudenga unorora zvomudenga. Eh, yezo mubasa anoda kushanda unoona ndakatotenga pombi. Kwete zvenyu zvamunoswera muchiita. Ini ndakasiyana na Fibion. Fibion Handipenge. kuita sei? Fibion anopenga anodana nemunhu asingagoni kusumudza wakazviona ipezo zvokuti ungadana nemunhu nezimutumba rekuti ukauya kutanga kuhaga unotanga waswera. Saka uchi- unoreva Unotoswera uchitomboita resa yekuhaga firiji kuti agone kukuhaga. Ah, saka eh, ha Kachongwe godo zvako unaro saka unoreva kuti Fibio handisimudzini. Ani? Iwe ndikadana newe unondisimudza iwe. Ani? Iwewe. Inini ndiwe unenge uchitondisimudza kana uri kutoti wandondida. Unenge watopinda bhizi rekutosimudza ini. Saka uda zvekutosimudziwa newe usada kuti ndifare Yo, ora- ndagara ndabatikana kare. Iwe chidana nawo kune mupengo wako but chiziva kuti kuHarare kuna sekuru Hungwe. Mupengo wacho handichatodi. Iwo ndounoziva kuti anopenga naziva kuti anopenga asi handichadi because haangambondivanziri kuti ari kuenda kwasekuru Hungwe dei ndichibatsirwa mumatambudziko angu ini. Oenda ega kwasekuru Hungwe. Handichamudi Fibion. Ndo zvakanaka ende chakanakira sekuru Hungwe ndekuti sekuru Hungwe havarombesi. Vanopa mishonga chai chai yechivanhu. Ndo zvakatoita kuti mukomana aite sei? Atipengei. Ya Kachongwe apo wakuda kundipesanisa naFibion apa. Eh, wakuda kundipesanisa naFibion. Kurwadziwa nekudana Uri nemuzimu. kutorwadziwa ende uri kutoita shanje. Toti tamubvunza Fibion ataura kuti sekuru kwasekuru Hungwe akaendako. What do you approach? Ha inema hazviiti ambobvume. Eh, ngatimubvunzei. Une dzungu Ndedzungu rei Kachongwe? rekuti akuziva zvausingazivi. Aiwa ini ndoda kutoziva, ndoda kutoti timubvunze tizive kuti chokwadi here. Handitodi zvekutaura newe. Ndati handidi kutaura newe. Handisi kuda zvekutaura newe. Fibion handidi zvekutaura newe. Pakanaka here pana? Pakanaka here? Urikubvunza ini? Ini wasiya pakanaka zvaungosiya patori ndozvoparuri hapana chambochinja. Saka pamwe tagarwa. Hapana dare rambogarwa Fibion. Eh. Mai ava nenharo ava. Eh. Vari kufungidzira kuti iwewe ndechitonyepa kuti iwewe sekuru Hungwe unovaziva sekuru Hungwe wekuHarare vari kurapa vanhu nyika yese vari kurapa unofunga ndiri kunyepa. Alright. Aiwa. Zvinotaurwa zvakanaka. Madam. Sekuru Hungwe ndinovaziva. Saka ichokwadi kadzacho tagwara Kachongwe. Chokwadi ndataura chii? Ndataura kuHarare kuna sekuru Hungwe vanoita sei sekuru Hungwe? Ko sekuru Hungwe vanobatsira zvenyu nai madam. Ndaichiti ndichakuudza. Sekuru Hungwe vanobatsira. Vanhu vanoita senge dzakarasika njere, vane mapere mbudzi, ichi twakawanda wanda. Zvokutoti izvezvi ndaichitoti ha Nevane mabasa vari kudzingwa mabasa vaya. Nevari kunze kwenyika chero pafoni chaivo vanobatsira. Eh. Chero Asi mazimu vanga- chero mazimu chaicho ndozara ndichitovaudza kuti mapenzi chaivo chaivo ka. Vanobatsira. Hauna kuenda kuyeyo. Ini ndakatobvako ka. Ipapa ndaichiti ndichatonoudza chi umwe wangu. Kuti mapenzi vanoita sei? Mapenzi anoita so. Vanosota. Saka iwewe Fibion waenda kwasekuru Hungwe uko. Usingandiudzi kuti kune kwasekuru Hungwe uchingouya kuchechi. Asi unopenga here wada kuendwa newe? Iwe unopenga. Handipengi. Saka usaona uyo, Fibion usaona uyo kusara anozviziva kuti usingapengi. ndine dambudziko ini rinoda kugadzirwa rundiroorwe. Kumba kwedu kune matambudziko ariko anotoda Iwe kwasekuru unopenga Hungwe. here iwewe? Ini ndati Ndakutozviona handipengi. zvese zvamukutaura izvi. Ah, Unoziva chika? Iwe chandinomudira. Hainai kwese zuva rimwe mvura. Right. Paya pandisina kuudza paya ka. Usandibata Fibion taura zvakanaka Aiwa, nekuti andonibhowa. sei. Usandibata. Iwe usabhoeka nekusara kwasekuru. Ndozvawakatanga uchiita paya paya. Aiwa ndikubhoeka nekuti haana kuinda neni kwasekuru haana mbondudza kuti kuna sekuru ari kundinzvenga achiinda ega kwasekuru Aiwa, akadi apa kuinda takuenda neni tese. Kira chete. nezvako handichadi Fibion woinda newawakaenda naye kwasekuru ngweye nazvako ndati handichadi Fibion Ndibatsirei nyaya iyi. Vadzisise Yau yakanobatsirwa kwa kwasekuru Hungwe. Eh. Handina chandauisa pamunhu wakachongwe Fibion ibenzi ndatokuona kuti zveshuwa uri benzi aitoenda kunorapiwa ubenzi kwasekuru ngoko achienda neumwe munhu asingandiudzi kundinzvenga kwaita aitoratidza kuti uri benzi une chokwadi Aiwa. Fibion nezvawaita iwe Aiwa. ndati une chokwadi Fibion Vakachongwe. Gatsai nyaya iyi. Gatsai nyaya iyi. Vakachongwe. Vakachongwe. Kuba ati vakachongwe mirai vakachongwe Mirai, mirai, mirai ndati Fibion iwewe Fibion ndati Vakachongwe. Fibion. Batai munhu. Vakachongwe. Chimbonzwisisa. Shuwa munhu angandipedzera nguva achizwa kuti andopenga ibenzi. Apa waenda unorapiwa neumwe mukadzi uku ini ndiripo pano. Ata tasai vakachongwe. Tasai muone nyangwe ndima. Tasai bhutsu yangu zvairi. Yabvaruka. Ndukuya. Uyu asambondibata. Chimira chira chega kuita zvokugwani. Ndamira. Chirega kugwani. Ndamira vakachongwe. Asi honai. Ndokuvharira mumba. Ndatimbotarisai umone zvaita bhutsu yangu. Yapera. Kupera. Ndichimufambira Fibion. Ende pamusoro pazvo haangandiudzi kuti ari kuenda kwasekuru Hungwe. Sekuru Hungwe ndovanzwa pamaredhiyo ini. Vanorapa vane pfari, vanorapa vanosukwa zvibereko, vane vane zvipusha zvese vanorapiwa ikoko hakuna chirwere chaasingarapi. Vanoda kuroorwa dzimba vanodziwana, vanoda vana dzimba vanodziwana. Sei asingandiudzi? Sei akandinzvenga? Ndati handitodi kunzwanana newe, handitodi. Nyaya iripo ini chondinetsa ka akachongwe. Ndechekuda kuziva kuti chinonzi rudo chii nhai vakachongwe. Chinonzi rudo chii nhai akachongwe? Chinonzi rudo. Ndikubata mukadzi wako asakuita violence. Chinonzi rudo vamwe vanoti rudo inzira, vamwe vanoti kwai rudo ibofu. Saka ndani kuti hangu pamwe pamwe bofu, rudo ibofu. Sana handichanzwisisi chiri. Chaasinganzwisisi chii? Ah, unoziva chii? Chaasinganzwisisi. Ini hangu chandinoziva ndechekuti rudo izita remunhu. Zvimwe sezvi zvimazita zvekutaura kwai rudo imotoda kuchidzirwa zvama zvemadhirama. Apa muchiri kubata musindo here kati matotora? Ah, ah, unorohwa. Ndati usandibata, ndati usandibata, Eh, ndati usandibata, usandibata, eh, usandibata. Regedza ndinovharira mumba. Eh. Hayi, natsai kuvarondedzera vakachongwe mwadzo chinonzi rudo chii? Regedza ndinovharira. Ndati Chigara panapa. Ah, regai tigare pano. Chifana kugeza. Gara Fibion handichadi nezvako nekuti hautoiti. Ndikuenda kunokuvharira. Kunondivharira pai? Mumba kamangu mumusindo wamboikula. Aiwa, unondivharira pamberi. Eh? Unondivharira pamberi. Vavharire zveshu. Ndinoda kukuvharira mumba. Ndinotoda pane mhepo nokuti ndiri kutsva. Aiwa. Eh, havavharire shuwa Ndoda akachongwe. pane mhepo. Eh. Ndikumuvharira. Alright. Shuwa makumbo kupera. Mukurumidze. Bhutsu yangu yapera. Eh. Kupera bhutsu yangu iyi. Munhu achindinyepera. Chandi, unoda kuno nai nai. Nai. Kwasekuru Hungwe munhu akaenda ka vakachongwe natsai kumuvharire mudze zvasekuru Hungwe mudze zvese pamwe zvikaita nani haa ndakutombogezera panze chaiko ndatori mvura yangu iyi. Ah, vakachongwe.